Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasi ndauya nenyaya yemapictures ari kucirculate pa social media. Nyaya yemukadzi wamuri kuona ari pa video redu iro. Mukadzi uyu vanhu vakawanda vashamisika nemapictures ake before and after. Tofunga muri kuona zvaava nezvaanga ari pa picture rataba kuratidza iro kuti pane a very huge difference. Muri Zimbabwe nyaya iyi vanhu vakawanda vanoda kunzwisisa kuti mukadzi uyu aita nezvei, anogara kupi uyezve ndiani. Mukadzi uyu ndewe kuLesotho, ari kunzi aigara mumastreets, akamitiswa nemurume wake ndokubva arambwa achinogara mumastreets. Maparents ake akashaika, then mwana wamuri kuona arapo akamusiwa, mwana uyu ane 6 months. Saka pakaita radio personality wekuLesotho ndiye akaona mukadzi uyu mumastreets, paatora picture ramamuchiona mukadzi ari mustreet umo, paatora picture akarisa pa Facebook, akumbira well wishers kuti akwanisewo kuisa nepavanogona kuti vabatsire mukadzi uyu. Picture remukadzi uyu rakasvika pa Facebook muna June asati abatsirikana, asi tiri kuona pane big change nezvaava izvi zvichireva izvo kuti vanhu vakabatsira kuti mukadzi uyu asvike paari apa. Guys, nyaya iyi inyaya iri inofadza, zvikuratidza kuti paranokwanisa kukupa second chance mukati muupenyu hwako. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatanga takuvigirai muzuva ranhasi, tichida kutenda munhu wese akabatsira mudzimai uyu. Don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupai nyaya dzakadai so. Uyezve musakanganwa kukomenta mucomment section kuti munionawo sei nyaya yatanga takuvigirai nhasi.